Mavu matongo jambo ni plan yanezo. Plan ya. Kwa Garry. Kuma plan ya. Nema itomboza mawana ndringale masikolo. Mawana. Mwanga yazopinda nemehombe. Shanda ukuona favor ne plus yangu chimali yangu ndi favor chimali yangu ndibhadhara VIP chimali ndati ndapinda kuti andiri kushonje kuti ndina ndiri kumberi kana ifara mabara ndaita kagara wangoti wangu VIP wakambomhanya ngosombudzuka uku munhu ainge ari padhuze kanoita kusimudzira maoko so mapiksi ndakatora but pane hwanjira yazo apa mainakirwa kama kudzoka mubata shaya pane chimanjani kasava shamwa mwangu pakati zvaunongotosiria kumangu kashaya iPhone 15 okay auta suspect nini ndani ndakatwa yofuni yakapinza musana zvazvaisha iyo apa izvo shanhana kutangira kana tifanira unotora nini ndotora ndoti aiyo iritize ndomboziva ndoshanda sei kana wakatondipa ndiende kana kumacontacts andikuziva hapo dzimfanira wangu blazi wako wapendi kutanga kuti unofanira kusondesa because kwa Garry wakuendesa flambo kamfanira wangu unozombona ona kwese uko nditokutimba po but pakunetsa kapa penhingiri napo iPhone but handogara iwe hapana ana kana kuti ndoti ndoita sei munobatsira munhu shoye kwaJerry atipinza Oyo, mastermind Mjara, Madigo Mjara. Boys ndikufara boys. Kaya yakaitika wangu. Ndakazongono haiwakakuita klinika kushow yaGarry mfano wangu. Ndikutokuudzaka wangu. Boka kanenyenye kwaGarry. Wangu tinyasterera kaunzi. Zvakanaitika kapepe. Ndatotora mopo wangu kutoti nditi andikuita. Ndibona mfesa ari kutotora zvake iPhone da. Mchero Mjara wese. Ndoti chinyoni yakapinda yanzi 15 chiya. Wese. Saka munhu akatonotora foni pepe akutanga kuisa paside benyana so. Panomwe tsveta paside kaenda kaita. Ndakanoita mufunga mfana wangu kuti ndakabva ndangonoitora foni ye. Ndabaya nayo wangu ndinayo pa10. Nyama foni yo. iPhone otoreresa. iPhone imwe ne Porsche Red. Manyama Mjara. Wao pepe yanenge Company kanka mtoni na momzo wacho. Kampeni na momzo wacho. Amene ndi momzo wacho ndi sister wacho. Anzi ili kubefa. Patil. Anzi na. Udonba mali. Oyo. Ni mali. Ai wa. Chi. Sha. Uzomfuza nesinga. Ayo. Ande baten bag. Mira fana. Ayo Ma ande chi. Ayo business. Ayo msia. Ili kupi. Iyo kutoni pa paper sha. Mom's name John. Kune mkazi. Ande baten bag. Kune marepes chi. Ande baten bag. Wana ukala ipota ndio mawe. Ande baten bag. Musangira se nindiribigio nitakawanda Musangira se